hamba baba ikwazangovana chauya chikokazi ndaisha nondibatsira kushaya wekukumbira nhasi ndodembera asi vachindikutsira asi chandinoziva kuti Mwari avi akakotsira saka chiona ngoma ndoramba inini ndichingopotsera ndona kuvaudza chokwadi kuti iwe makore mangani makandisungirira ndichida kubudirira ndona kuvaudza chokwadi kuti makore mangani makandisungirira ndichida kubudirira kamakabata zvakawanda matambudziko kaawanda saka ndatadzaka kukunda saka inini ndotopinda zveginya ndotaura kunza chiginya ndototomirawo pamamunya saka uchitoona kunge ini ndinogonya bati ndati inini ndona kuvaudza chokwadi kuti iwe makore mangani makandisungirira ndichida kubudirira ndona kuvaudza chokwadi kuti makore mangani makandisungirira ndichida kubudirira inini ndoda kubudirira saka ndichingoshingirira kungogara ndichitsungirira ndese zvandenge ndaita tarira basa ndabata ipapo panotoshata saka vanokatakata saka uchiona vachikwatakwata ndona kuvaudza chokwadi kuti iwe makore mangani makandisungirira ndichida kubudirira ndona kuvaudza chokwadi kuti makore mangani makandisungirira ndichida kubudirira ndaisha nondibatsira kushaya wekukumbira nhasi ndodembera asi vachindikutsira asi chandinoziva kuti Mwari avi akakotsira saka chiona ngoma ndoramba inini ndichingopotsera ndona kuvaudza chokwadi kuti iwe makore mangani makandisungirira ndichida kubudirira ndona kuvaudza chokwadi kuti makore mangani makandisungirira ndichida kubudirira kamakabata zvakawanda matambudziko kaawanda saka ndatadzaka kukunda saka inini ndotopinda zveginya ndotaura kunza chiginya ndototomirawo pamamunya saka uchitoona kunge ini ndinogonya bati ndati inini ndona kuvaudza chokwadi kuti iwe makore mangani makandisungirira ndichida kubudirira ndona kuvaudza chokwadi kuti makore mangani makandisungirira ndichida kubudirira ndona kuvaudza chokwadi kuti makore mangani makandisungirira ndichida kubudirira ndona kuvaudza chokwadi kuti makore mangani makandisungirira ndichida kubudirira